wanenge ne matambudziko aimba zvinhu zvinobata munhu wese zvokuti maissues aiadressa anenge achiti maissues aya ndakasangana nawo unotoona kuti maissues aya anenge ari kuafecta vanhu kana kuti vese saka naso it's a big loss saka paipa ndataura ndikati is unreplaceable. There are so many copycats out there vanofunga kuti they can sing like Soldier Love, but so we are a different message plus so I motivate pese pandairekodha naye ndaibva ndine kamukani kandinobva ndinako ipapo chero nchigadzira instrumental aitondiudza kuti zvauri kuita hazviziri izvo munhu anga asingaiti makuhwa aikudza ipapo saka ndo chimwe chinhu chandaifarira about so kuti munhu aibuda pachena kana mukanetsana munhu wekuti aikurumidza kuregererana. I think vanhu vakawanda umwe atanetsana naye but kufamba kungonoona vari vese ndakatomboita nguva yekuti ndatisinganzwanani kuti maissues totivakomana netovakomana asi munhu wekuti achitonovanikwa achitondiregerera futi saa munhu wekuti munhu waMwari anga akatumwa naMwari zvokuti vamwe vanhu pavachazoti afind out kuti munhu anga akatumwa naMwari it will be too late because vaifanira kungobudikirawo especially pari kundirwadza inini pacovid chatiri tisina so vanhu vaifanira kubudikirawo vachimuona kuti ari sei ari kuraramawo sei upenyu huri sei ngoti ngotendawo vanga aripo vachimira naye vanga vachimubatsira pazvinhu zvese kuvatenda kuti Mwari varamba vachivawedzera pane zvishoma zvavaibvisa izvozvozvo Mwari aramba achivaitira zvakanaka. Akaburitsa matambariko akawanda chaizvo asi ramungati imimi rinokurumidza kuuya mupfungwa menyu kana pamisheni wasitari kuti Soldier Love nderipi? Inini song yatikaita naSoldier Love yekuti iye chero paakairekodha akachema ndikatomunyararidza idai upenyu waitenga ende ndo song yakaita kuti inini ndibreakewo machains ndikwanise kutanga kuzikana kupenetrate zita rangu kuti ndidzi Fire King takabva tasumuka tese twazidai upenyu waitenga but besides that tune pane mamwe masong mamwe atanga tatoitawo mashure akasiyana siyana ndo zvandomudira aifuridzi mushamukuru 442 formation akatoti wandei so pakuzonosangana futi tichitana dai upenyu waitengwa tiri vanhu kuti tatatogadzirisana takutoweka bva tavhura studio yedu kumbari paguliside yainzi Conquering Music muna 2015 then patatanga kuita music that's when patika producer that hit song inonzi dai upenyu waitenga. That was one of my favorite song inangu amai vangu vapenyu but song yoyaitika imbo inoita kuti ndifunga kuti situation ikaitika kwandiri sitsi yakaitika kwaari because amai vake ndimai vangu saka situation yakaitika kwaari ko ikazoitika kwandiri saka ine munyasha mayaindipinza yaindiita kuti ndikwanise kunyatsonzwa kuti yaihila mwoyo wangu ndo chokwadi chocho. Asi muchitaura naiye yanga iri dedicated for mai vake vakashaya saka munhu aitsanangura kuti dai upenyu waitengwa since ndavaonawo mari nemarekodzi wayaya since ari mugeto yototi kuraiza kwake munhu akatambudzika sisingaiti kuti araise there's this part yandisina kumenshena kuti aitouya kwahifiridzi ndichigara mukitchen tisina kana pekuti tinorekodha tinese but ndaibatanidza kamicrophone kandinako kanenge kachitogwina nemagetsi kuti tirekodi tobata totorekodha ndopatikatanga kuita ana zvandomudiri avo saka song iyi tichikontinua nejeni yedu yemusic song iyi yekuti dai upenyu waitengwa isong yekuti yakatotisimudzira plus isong yekuti iye paairidzwa aidzamisa pfungwa zvakanyanyisa pamusoro paamai vake ende ndinoona iri song yakabata vanhu vakawanda vari muZimbabwe pane ana amai vakafirwa nana amai haisingori song yekuti yakazvimbira chete but akakwanisa kuporesa vanhu vese vari kunze uku vanana amai vakashaya. Thank you. Chief Secretary Officer of right. Mkoma zvifamba here Makasimberi musheni matambudziko tinotenda aoneka anditi zita ndiani? zita rangu noitwa kuda kwachechikosha. Kuda kwachechikosha. Imi manga muchishanda nemushakavo manga muchishanda muri pakuchaipo chaipo? Okay, ini chekutanga ndakatanga kushanda 2013 ndakashanda ndiri deputy for security yake ndikazopedzana ndaa chief security officer 2017 to 2021 uno ndini ndaikwanisa
kutora manpower pabasa nekuenda kana chanda South Africa kuti ndaitanga kuenda on the ground ndinotora maki ekuvhenyu ndotora maki ekuhotera nekutora futi mabalansi anenge asara ndorangarire basa rangu iyoyo ndichifamba zvekare kuti ndaiona chaidya nepaifamba nepaitsika kwemakore ese. Tingati muchitsanangura mushakabu anga ari munhu akaita sei uye aishanda nevamwe zvakaita sei? Chekutanga anga ari munhu ane rudo. Chechipiri akanga aine tsananguro dzaaitaura chisinganyatsoziva ndechekuti uyu munhu yanga ari muprofita. Kana achiti muprofita zvaigona kukutaurira ndo zvaigona kuzoitika mangwana kuti sara usiende kubasa waitosara uchitopurunyuka pakanaka nekuti waenda kubasa zvinenge zvechisimba zvezvi waikwanisa kuenda uchinoita noise zvokonzeresa zvinhu zvakasiyana siyana. Saka ndinoti anga ari profesa anga ari ticha zvekare. So saka tikati isusu pabasa rake raaita zvipi zvinonyanya kuuya zvinokurumidza kuuya mupfungwa dzenyu panongotaurwa zita rokuti soja rapo? Chekutanga akandikwidza ndege nasati ndambokwira ndege ndandakagara ine passport mumba. Chechipiri mhuri yangu yandaigara nayo akakwanisa kundichengeta apo neapo kubuda kwataita nekudzoka kwataita uyezve mastreet kids nemapofu muna Robert Mugabe naSamura Masheo kusvika paCrown Plaza pamunhu mutapata kuenda paRare Gardens apa pana South Space Pipe. Mastreet kids ese anga ari paipa aita nguva yekuti iri Sunday tabva kushow aidriva motikari topinda mutaundi utenga KFC yake kana chicken ini yake ubatenga neextra kana 10-12 boxes. Akasvika pakuzoitiwa promotion neve chicken yekuti akatenga 4-5 mabox aipuwa more 5 again. Ndo aibva atakura tokatapinda murodhi momo unopa mastreet kids. And I remember kune rimwe bofu tripa robot tasvika rakangonzwa kumumachara kuti Jalaf mamona ere uyu ndobva bofu rairi rati ndoda ngomumhoresawo chete. Ndobva soja lavazvinzwa turi motikari ndobva adzikisa windo ndobva apaka motikari pasaiti ndobva mhoresana nebofu rari rechikadzi mai vanga vati kurei ndobva taura navo mashoko akataura navo akati amai ndafara mhundo nasi ndakuone nechemumwe kuti mhundo ndidawo ndasingazoti ndinotodiwo nemapofu kana nezvirema mukurarama kwandinoita. Angari aitaura zvakare kuti inini nditazofungidzira kuti ndakakura ndichiita life yakanaka ndakakura ndiri munhu amune matambudziko hama dzangu nevakasiyana siyana vaindida asi kune vamwe vana ndisingaziva vanga vasingandidiwo asi kurarama ndirarama nenyasha dzaMwari. Ndowo mashoko andinorangarira aigara achitaura nguva zhinji. Uyezve kambani yake inonzi Kongaring Family is a big company aiwanike patiri panapa inosanganisira kumaforces inosanganisira kuna ani zvake nekuti maimbira anoita nemagariro aitawo nevanhu munhu aikwanisa kusanganisa vanhu nguva diki diki anga asiri munhu airwadziwa kunyange zvakaizomboita oneni kusvika kumashows zvinenge zvichiwanika zvinenge zvabva futi nekumapromota anenge aita kuti anonge kusvika pavhenyu through mabalances. Munhu andorarita rinda rake ndorari basa rake zvekare. Matauro mukati makakwidzwa ndega kekutanga muupenyu hwenyu? Ndaenda kuSouth Africa. Mungada kungotiudzawo here muchidimbu kuti zvii zvaiitika parwendo irworwo? Ndakatanga ndangonzi ndoda passport yako ndobva ndandisa passport nguva diki zvikandoswera mangwana chitatu tokwira ndege kuenda kuCape Town asi tikudzikira muJoburg tozoprosida kuenda muCape Town. Zvakaitika ndizvoti ndakapinda ndichifara kudzoka ndichifara muupenyu hwangu. Zvataitaura ipapo ndotaura zvakawanda nekuti distance yacho haitori kana 1 hour kubva paRobert Mugabe airport kusvika paOA Town muJoburg. Taitaura zvine rudo. Ndo patanga taakudzoka ndo pakazosungirwa paipai bhora ranga akabata riya rakazara naro riya rebasketball riya bhora raya richisingaziva vanhu akanga apuwa as a best man yakapuwa anga asina kuritenga asi akaripuwa shopu kuti iweyo tasingazotondombopinda mumashopu anayo muSouth Africa uchitenga ndikuudzwa nemaZimbabwean edai kuti ndiwe nemukurumbira kuZimbabwe. MaSouth African aitaurayi audzwa nemaZimbabwean.
saka pamuimbi muchakabva pane nzvimbo dzakawanda dzaakaimba. Chimbo chamunotiwo imimi kana muchigeza kuti kana muri mega zvino ndo chamunotanga kuimba ndechipi uye chine meseji yekuti ane maviri masongo anotaurira. Akaimba ane imwe songo inonzi zororo neimwe yakazondiimbira inogara ichindibata-bata kana ndafa. Masongo ari maviri aya anomira zvakanaka. Zvabva zvangoita nge ndo zvaakaimba zvakazvaka zvangoitika zuva ranhasi ratiriro. zororo ine mashoko ekuti ndafunga zororo ndanoita nekurarama nechitororo upenyu une mabororo Mwari wangu ndichengeteiwo nekuti upenyu hausemejiki upenyu unoda kurongwa nekuti kana chirarama hapana noziya ramangwana hapana kuchaunoita saka sara kuti ugoshanda ndo zvinoreva zororo. Ndoti kana ndafa akati kana ndafa ndaenda ndapinda muguva zvimwe zvamaiudzwa aiwa maineko ndo zvimwe zvaimba zvondibata zuva nezuva nguva zhinji. Pane zvaitaurika here zvakamukurudzira kuti aimbe chimbo ichocho chokuti kana ndafa muchazokafa kuti zvimwe zvamaiudzwa anga ari manyepo? Zvanga zviri pasi. Chimwe chandinotondera panyaya yerumero nderwekuti vanhu vazhinji veukama nevasiri veukama vainyanya kutaura pamusoro peupenyu hwake. Zvimwe zvakaita pamusoro peupenyu hwake zvapiri zvekuti haudiwo kudyonesawo mari kana kutandaroneso asi kungoti munhu anga akawandira angatone nguva yekuenda kuhama dzake kutarisa mukoma wake watinawo panapa mukoma Solomon aitiendawo kumba ikoko chitiendawo kumba kwavo ndimwe masabha kusiro chimutandara navo asi vamwe vaita kunge vanorwadziwa kuti unozoenda here kuwana kunozoenda zvimwe zvaita andiri aya tinotenda eka timbotaura nevamwe tichinzwawo kuti mashoko avo akamira sei. Andiri vaivone chibaba mati right nematambudziko ka aonekwa mundani. andiri ka vatariri vangadi kuziva kuti tiri kutaura nani tiri kumba kwamushakabva. mukutaura naGodfrey Chafudzika anozikanwa munharaunda mezimdanso nerege music esmart minox Silverstone sound yekumbari. imi ndimi makabva kure netype yemusic tichitsanangura mushakabvu kune vakateerera mungamutorese munhu anga akaita sei? mushakabvu uyu inini kuziva kwandakaita ndakatanga kutomuziva 2012 panga asina kwekugara achigara kwaChangara ndopandakatanga kumuziva pachiitwa mapasa-pasa achienda kuChillsport achirekodha kuChillsport ndatazoita pasa-pasa kwaFantan 2013 ndopandakanyatsokuzomuziva kumuona 2013 ichitoona kuti uyu ndi anonzi Soldier Love wacho somusaka wacho asi inini mukoma wake anonzi Spice T tairidza naye kutropicana airidzana bango mukoma wangu anonzi Chiki B. Spice T is now based in Cape Town saka Spice T anga rowe funky bango achiridza rege ndokuziva kwandakaita Soldier Love. Saka mukomana uyu akararama upenyu hwakaoma madhezi aya kana makambonzwa chinonzi chigunduru aingogunduruka pese pese achingorara pese pese hatisiye zvaitika kumba kwavo but munhu aichengetedzwawo nevamwe vanhu isi taingoziva kuti munhu akabva kuwaterfalls prospect but munongoziva mumbare munoika muka one love kekuti akaendawo majubek akaendawo kuguli anorarawo pamabhesi akaendawo kugazawo akaendawo kwadhivha musoja orarawo pabhesi akaendawo kwaFantan orarawo mubhesi maiziva but kukura kwake handikuziva ndongoziva paakazoti akura but nokunzwa kwandaita kunzi chikomana ichi changa chine musikanzwa
hanzi chaitsara-tsara zvino mumba zvokuti chakatadza kuwirirana namai nini vacho soldier love zvokuti akapedzera abva pamba kokuti auye kumbare kwedu. Saka soldier love totomuona semwana wembare although chizvaro chokuprospect waterfalls. Paakatanga kuimba akamboimba ari kuSunningdale ndokwakatangira achiimba kuota paita uite taitongoona kumwe munhu anopenga because zvanga zviri zvitsva kwatiri nakino achingouya achingoti sedemagodisi takati zvinoreve chiko sedemagodisi sekalazi achiimbawo timakwikwi narasipombi kari kadiki kane about 11 years achiimba mubare menu but vaitsigirwa nemukuru anonzi Fantani kuchiu sport nalevels ndokuziva kwatinovaita vakomana ava vanga vari chikwata ainzi Mbare Boys. I think it was 2014 or 2015 pakaitwa show yakapromotwa naMama Rose yanzi Ghetto to Ghetto chitungwiza Mbare Glenora chichichi dziva rasekwa vakomana vakabuda nemukombe ndopa vakatakashira vakomana. Inini nandaitawo pasa navo muna 2013 itoripo paYouTube kana makaenda makangoti soldier love pasa Fantani chill sport inobuda but zvekunzi zvese zvaaita izvi inini hazvineni indaingoona seartist kunzi anorwara ndakatozozviziva ndofunga kana 3-4 years ago kunzi anorwara neshuga kana chichichi ndaitokaziva 3-4 years ago mukomana anogona and anotogonesesa zvokuti paakaimba song yekuti kana ndafa yakaproducwa naJeezy Bad Company Records. Jeezy akanditi mufana wangu mukoma wangu ndipushireyo song iyi. Pandakatanga kuiisa pachannel pangu paYouTube vanhu vakatanga kutoti madminox muri kuisa zvinorei chi zvamuri kuisa izvi but makaiteerera kana ndafa iyoyo yakaproducwa naJeezy Bad Company munoona nhoroondo yemukomana akaita mainterview even naWadis akatombomuchengeta akatombomupidza mugwara achitoti mukomana uchi mandimupidze mugwara mukomana achitaura kuti inchabigwa segonzo because handina mbereko mazvinzwisisa mbereko ndo yakaangoshayawo zvake saka toti patinongochema napo but kana tiripo avigwe segonzo tisu vanhu vacho tese tiri mageto youths but tidangochengetedzwawo mutemo watinawo muCovid-19 muno kuchengetedzawo mutemo zvinotaurwawo nevakuru tichachengetedza vakati 30 people kunongoendawo 30 people vemhuri yacho isinomiririrawo kure because inini ndine vanhu 100 Gaza ane vanhu 100 anonzani chill sport ine vanhu million. Saka tokumbirawo vanhu kuti vasarase mutemo soldier love munomuda musarase mutemo bosi toswera tavharirwa mukati topinda mukati tese handiti soldier love munhu anogona vamwe vaiti apera asi tine marecords ariko mai manje pane marecords atinawo nechikomana chirapo ichi uya kunotinza ichi anonzi Tendai Marara akarekorda 3 masongs nasoldier love asati areleaswa. They supposed to be released muna April pa Easter. 3 marecords anonzi Tendai Marara anogara muna Samuriyo maraini pedu. Marecords aya achabuda achiri kumastwa achiri kupedziswa achabuda marecords acho and soldier love atori nemamwe marecords asati abuda. Ndoziva kuti pane vamwe vachatora advantage yekuti soldier love haasipo votanga kutaura zvisina nebasa rese but isusu soldier love tomudefenda tomudefenda masuri yangu iyi ndeyake tomudefenda
kana kina tomudefenda sekalas tomudefenda. ngoma tendai kune vaimbi vakawanda vanemba musambo wezimdanzo inini chakaita kuti muzi kuti aiwa toda kunoimba naSoldier Love. Ini ndaisatomboimba pacovid papa ndandatinda naye unoweres my friend tatinda studio na record ndoti gani murovo ngoma rakwe timopinda tese studio akatoti wanyora papi akati umboita unoita pacovid ndo matangana ndakatoita kuti ndatoita makolabo naye akatoti unogona kuimba akatondidzidzisa how to do it zototi zvinezvo atatone mangoma hope nomatangana takaita handiti ingoti mpoti paikanzwisa ke chorus ye one of the songs vai vanondidhisa vanorwisa nebasa rangu vanoda kusvibisa zuva nezuva vachingondizvimbisa ndotamba ikurira ini ndozvisimbisa. One of them. One Love. Yeah. Handiti Yeah. thanks. Can you share with us some of your last moments with him? Uyu nkomana uyu ndajambira pamberi. Nkomana uyu nemumwe anonzi Igwe ndo vanga vakubatsira kumanager Soldier Love panguva yake kupedzisira ini, because Soldier Love anga sina vanhu vakawanda vai munongoziva maartist akaaffectwa no income no nothing. Nkomana anobatawo mari saka akanga kutoinvestawo mari yake muna Soldier Love. So uyu akatozooffer kuto manager Soldier Love akatoinvesta mari yake, but mari haina basa, upenyu ndio une basa. Taraskiwa uyu anga manager wa Soldier Love nevapana vedu kumaraini anonzi Igwe naiye Tenemarara anogona ngokutaurira ega. Atagara titese naSauro toita tagara masleepover mba kwake almost every weekend achimboya kwangu. Everything is a brother to me. Andingamboti zvemangoma ndanzamuone seartist. Is a brother to me. As a brother to me. Aida kubvunza your last moments with him. My last moments angu naSauro takasangana pana adbin aba last week. Akatomisa motikari yake akatondiri flash my lights aina web akatomira akatocrossa road akakwambira takomdaro sotika utrase akati lockdown chitumbudaiti kudai ndichitomta kwenda kudzikira mazano azama lockdown chichichichi abatoseka. That was the last time I saw him, but I spoke to him after that. Yeah. Pane zvimwe here zvamungati akambotaura nemi zvairatidza kuti ainzwa mukati make kuti anogona kunge akuda something could happen? Sauro muswa sentiment pane pakaita show yekusaura kuna December akandifonera ma 5 AM andipipa bipa namufonera bag arusauva zvikanzi boyeri mukoma ndaribo wagwana zvikanzi amuka itimbotaura ndatomuka pafoni pepe zvikanzi mukoma nangoti ndimbooneka amanisha mwana dzavo ndati kuenda zvikanzi ndarota ndafa ndikati kuenda zvikanzi ndanditoripo pamari repapo ndikati hamba nomupenge ndonyaya dzaungataurire idzodzo saka ipapo angari muhospital kuSouth aiswa madrip because ane shuga yake ndichomuti aiwa unoimprova zvikanzi tozoimprova takudenga chichichi ndikati usataura uchidaro hapana kwauri kuita se kwaurumbo. So he was coming the next day acho ndakatomutora paairport ndikatouya habva atochinja moto atoti hamaya ndimbofa apepe yacho joka chichichi iyo nyaya ndotoitsigira because vanhu vanga vanaye hanzi akaiswa madrip 50 Cape Town, saka pane mashows akatokanselwa anga aifanira kuita kuJoburg. Vanhu vakati Sauro haana kuita se haana kuatenda kumashows chichichi. Show imwe yaSauro yakatopiwa free man. Ndakatokwira ndege ninchuya kuno ndamanager wafree man achitoti show yatiri kubva yanga iri yaSauro maiziva because vaitrai kumucontacta apa akushaya contact because munhu anga ari muhospital. Saka vakakurumidza vafona vangobhukirwa tiketi kuno kuzanzi free man ngaachiuya kuSauro because ndege kai 25 minutes kuenda kwaSauro maiziva. But vanhu vazhinji havanyatsoziva karwariro kaita Sauro. Munhu anga neshuga aizvibaya jekiseni. Jekiseni iro rangononoka chete atoma 1 ende munhu aifanira kutofamba nechikafu motikari, but vanhu vazhinji vaingopomera madrugs kuti Sauro anorova madrugs.
tokuona kuti airowa madrugs hatingambomurambira but madrugs haasiriwo ane necondition yake kana makabvunza mhuri yake munhu anozikanwa kunzi airarwara neshuga plus madrugs kuda ngoipisa munhu anogona kuda ngoipisa munhu anogona pese panapa makatarisa vanhu vese panapa panasika nemadrugs panapa kana nemiwo futi hauna urova kafino here mupenyu wako iwo saka chii ichocho idrug ekajamani saka moda kuti saura anorova madrug saka mi munorechi munorova mapiritsi kana muchienda mushopu hani mupharmaceutical mune muchiti munotenga madrugs saka sauro pairova madrugs ake zvanga zvine inemi munhu airarama upenyu hwake ngatirespecte upenyu hwasauro nezvaakabuditsa nemusic yaakabuditsa panyika panapo ngaarangarirwe nemusic yake nozvekumushatisa izvi zvamuri kuda kutaura zvemadrugs izvi vatinongonzwa chete vachingotaura nyaya yemadrugs ka tinomamisana tinorwisana ndikutaura kajamani vatinongonzwa chete kana payoutube kana pachii pafacebook panorwiswa munhu bcause madrugs akazara mapurisa achari kupi sei vachingoti sauro just because akashaya mberi akataura kudhara kuti tichavigwa segonzo pane makonzo tiri makonzeri hatidi kuita kuti vanhu afunge kuti chisaura iriwa madrugs chete madrugs iya ungatori kuti ararame kana pane munhu asina amai vake vanorova madrugs panapa ngaatauri kana baba wake kana vachiri vapenyu type of the drug yaunenge uchirova nezvainokuita nezvainokusumudza indinorowa madrugs iye airovawo madrugs but ngatisaipise munhu inyaya yekuti sauro airova madrugs hakuna munhu anga asikarovi madrugs and hakuna mbari yese inorova madrugs hakuna kaushaya kana munhu wana asikarovi drug maisa jamani ini semunhu mukuru inini takatanga kuteerera rege music 1981 kwaiputwa mbanje chii yanga iri drug yakataurwa kunzi chii nevarungu idrug manje haisi drug yakalegalizwa because varungu vakazoona zvine mari maise saka ngatisaipise zita rasauro nenyaya yekuti afa nemadrugs chichichichi kana kuti chii sauro munhu airwara neshuga zvinozikanwa nemunhu wese kana makadzokera mumainterviews ake ese ekumashure and hatidi twese timaprofeti totaura kuti vakaona sauro achifa ka tiri kukuzivai makangotaura izvozvo kuti tiri kukuzivai dzataure izvozvo wakadi kumutaura asati afa kuti iwo uri kufa mangwana maiziya takatojamuka mbomira izvozvo mamutaura kuti ane masong amakati nasauro amanga ari june naapro about 3 makolabo atakaita imwe yachona taitofanira kuita video naitese but hasitariliswa but april no anenge achibuda massive tunes atakaita naye so pane basa ramangoma asira vanhu vafresh saka easter tenichaburitsa so there's more to come from Soldier. tatenda panada kutaura taurai wada kutaura right tiri kumba kwemushakabvu Soldier Love tiri kutaura nevanhu vakashanda naye vakawanda regai timbonzwawo kune vamwe vauya pano kuti mushakabvu anga ari munhu akaita sei tabatikana we are so sad nekufa kwaita Soldier Love anga ari munhu anga aripo munhu aigara nevanhu zvakanaka angasikanisa nevanhu vanhu top shata rangu akatombondimba vaimwe song kanjani wido imbataisa mawindo chimboti pakakora ziki song iyo tini kanjani wido imbataisa mawindo nyangwe pakaita vegodo hatichabhema chidodo bodo chii chakamotivata song iyo during COVID taiwanzospenda most of the time tese come for weekends tichiswera tese so
It was like more like a friend. Okay, handidi. No, that's fine. Mumwe ada kutaura. Ini ndakatanga kuziva soja lavo muna 2014. Okay. Ndaive mwana wechikoro ipapo kumanikaland. Ndakatanga kufarira song yake yainzi ndini yawe pamaigara muchingoti imbo. Ndakaifarira chaizvo nekutipo pane zvanga zvamboitikawo muupenyu hwangu. Saka wanga wangonzi uri mboko. Zvakawanda zvanga zvamboitika. Saka ipapo ndaive mwana wechikoro. Ndairwisana nezvakawanda mabooks neupenyu. Saka ndo pandakatanga kumufarira. Nasoja love tainogara muhood rimwe chete ndo mataigara. So ndingati nini ndiri kurangarira muna December paakauya kuCape Town. Ndaiweko kuCape Town. Saka ndakati ko ndichimuka kuseni ndichida kunzwisisa kuti show yazofamba sei nekuti handina kuzokwanisa kuenda pawaididzira. Ndikaona aisa vhidhiyo rekuti ko no vanhu vanenge vari kuda kundibira nekuti ko ndazonzi handei unoridza na 1:10 iyo show iri kupera kuma1 ikoko. Zvichireva izvo kuti ko vanga vanhu vanga vachida kundishandisa. Saka handina kufara nezvaitika, handina kuridza. Hamene kuti mari yangu ndichaipiwa here. Vanhu ava vanogona kunge vada kundishandisa kuunganidza vanhu nezita rangu. Saka handina kuridza. Maive muna December wa 2020 kuCape Town. Ininiwo ndiri kuCape Town panguva iyoyo. Semunhu aifarira soja love ndaingogara ndichimuteera ari kuita nezvei. Ndobva ndauya kuno kuMasasa Park. Saka marumwe zuro ndakatosangana naye murodhi akatotenga koko yake patakshop akapera. Ndikachimbodzokavo kune vamwe vari kumberi. Ndobva ndazobuda ndauda kuintroduce kune mukomana akanyatsochengeta jalavu mbari Elder Changara. Akaimbwa kanzi ndiye manager waChangara wajalavu, ndiye aibaya Jackson. Mwana kachitaura uyu aita make sure kuti jalavu abayiwa Jackson. Ndakukusiyai munavo mwabvunza zvangu. The bad man. Yes, Silvester. Mukatibvunzawo here kuti munonzana uye makashandawo sei na Zita rangu rokuberekwa nditwa Joseph Chinomona. Nickname yangu nditwa Changara. Ndino ndakashanda naSoja Love since 2013. Ndakashanda naSoja Love since 2013. Mukomana wekuti pane sezvataiita angane respect. Taita chinhu zviri tiri pamwe chete. Ndotarwadziwa mwangu zera murigano. ungatatiudza kuti upenyu hwemukomana hwanga hwakamira sei kudzidzana kwaita nevanhu nevamwe mukomana unokamira zvakanaka chaizvo ichitodzidzana vanhu vangu zvakanaka chaizvo like ana Kinambi vatori panapo nemwe matista asati asvika vatoripo kati zvinoratidza kuti vanhu vese zvangowabata hawasinyatsa zvibhilivha kuti chokwadi umwe wavo atoenda here zvishuwa vakutotiwa kuti vasvike panzvimbo nyatsa kuona zvishoti zvichaSoja Love zvichisiya. Ngatimudzaona pinari handiti ini ndimakashandawo zvakare nemushakapo. Soja Love was like ndingangoti more than a brother to me. I can't even take it, I can't believe it. Zvozvaitika zvangoitika, we were not expecting anything like this. Ari munhu airwara chotaingozati anorwara achipora, ndo zvataingoziva. Munhu akanga agara nemaconditions ake kuti wairwara maone ndofu but aipora. Saka
abato kana wende yako kwa hospital ande ku hospital we ho rangu sasa aini ndarwadziwa na jalavu bozi ndarikasunga kadaidake kuzidai upenyu waitengu plus yanga artist yekuti akasvika pavanhu kumba maartist yekuti akasvika ka kumhoresana nevanhu iye aiti akasvika kana kugaza kumbaro kaito iga vanhu zvokuti anga ari munhu ari free zvokuti atabatikana zvokuti kuti kune munhu achaimba zvajalavhu handisi but aenda kubatikana ongoti rest in peace chalavu chibaba nini ndabatikana nemukomana uyu munhu aifara nevanhu shanga tine imwe mainterview ndakangopedzera kuita naye patandiri kugaza naoscar pambuka ndiri producer ndasana mbosenza naye zvangu anga ari munhu wandaitoshuwira kuti pamwe pamberi papatibhoita tishande naye paatozodarika I think nderini paweekend saturday akadarika nomarent akatosvara naye aita amene kwainogasa mota yake saka ndangobatikana nekufa kwemukomana handinangu zviva zvakawanda zvandingakwanisa kutaura I just want to say rest in peace soldier love. Kumana akaroma ngoma zvekuti haiwa ngetiutirese mbare haifidzi mabvuku zvese haiwa soldier love wakabata zvinhu yakaipa haiwa anongoti rest in peace soldier love. Wala. Ndotinda ndanda pino mdata maganda utorosa mdara. Ora ndikuya. Mdara mai. Chotanga dangoti matambudziko nekushaya kwasogala kada kuonzwawo from you kuti makashanda usei matambudziko aonekwa mudhara asi nemukomana takashanda zvakanaka tongutiwo Mwari vaita kuda kwavo hazvirambiwe kuti Mwari vanenge vasarudzawo zvavanenge vaunawo vachida kuita asi tatorasikirwa nechinhu chihombe mangoma zvekutoti tatoshota pazvinhu zvedu zvatanichiita asi still no problem Mwari vaitawo kuda kwavo asi still mangoma aripo zvavo. Ndeipi track yamungati inokunakidzai yala Sauro inini pachake iye aitondinakidza zita rake raitondinakidza naSauro ndinganyebe zvangu patakabva naSauro kure zvekutoti tatorasikirwa nechinhu chihombe zvekutoti tiri kutorwadziwa kutobaikana. Murada iri kungotimbira song yake imwe chete zvayo muchama chidini manhamba acho akawandisa mudhara zvekutoti mamwe acho mukwanise kutomaziya as like Alamea Labor Goma internationally zvimwe zvacho mudhara zvinhu zvacho zvakawandisa zvatakaita naSauro hatingambozvipedza tongoti hake ngaazorore murugare. Saka mungati mukuimba kwake pane zvinhu here zvaaita kuti zvinge zvichigadzirisika muupenyu hwake kana kuti mumhuri yekwake kana kuti munyika yeZimbabwe? Sauro munhu aitotaurawo zvaidzidzisa nyika yese, zvaitodzidzisa nyika yese zvekutoti kana fana chaivo vari kutorwadziwa, vamwe vatotadza kutoenda kuchikoro, vari kutorwadziwa nekuenda kwaita mukomana. Imimi semuimbi kati ma last moments amangamina amakaita nemushakabunda. Ma last moments nemukomana tanditese 2 weeks ago tichitoronga zvataironga, taida kutogadzira track redu rataida kugadzira, asi Satani ariko zvake
asi hatikunde hatirambe but still tichangorambawo tichingodhonzowo semudhonzero wataingoita mazuva ese. China masuk jadi kan mereka wanda kecil pana pusat tentang mana. You can't just go like that. It was too early. Yeah. So that on my birthday, you promised me. I miss you. From the bomb one. Rest in peace. Yeah. Good things. He was very respectful, especially to his elders. He used to respect so much. Just think it on a cherry plum. And there is one person who he doesn't want to disappoint. No. He was right on time. Even pocket was sure. If he promises you something, he will deliver. 10. I will 9. Wona kuti zvakamira sei stage yangu iri sei. Mike iri sei. Doesn't want to disappoint. Mike aifana kuita on point. He had to make sure to make it. Zore murugare. Rest in peace, please. Tarasikirwa nemukuru muzimdanso. Ndaishanda na soja lava. Ndaishanda naye takawirirana mari yatawirirana ndo mari yaindipa. Taigonombonetsanawo. In life is part of life and it tinetsana na sauro but taiwirirana. And he was very quick to say sorry. Especially if he was wrong. Aiuya pakawa shipangu pachatbo achitonditi no mfanani pai ndakakangaza. The last time I remember ndakauya na Robson Msakwa Robson aida kumupa mari yaida kumupa but Robson anaundudzwa kuti ada kumupa mari vangoti iwe ndio unoziyana na social love and vandatuuya panamba 15 mauya masapaki ndakatonoka ndiye akatouya pagate but akangoti udei kunguwa nevanhu every time ndozvasingade chichi but he didn't know kuti aida kupiwa chi mari then went my drinks lunch so munhu kuti taimbonetsana but taigona kuti takudzoka towirirana futi so ndarwadziwa na soja love. Zita rangu ndi Leonard ndaimushandira pamba pake mari yaitawirirana ndo mari yaindipa ndoti zore mugare. Very humble, very respectful to his elders. Ende pakurespecta vanhu vechikuru iwe munharaunda munomu. Yeah. Even apapo vaibuda mama ndo pataito mbochera mvura yapapapo achiti mama mukasei mama maswera sei parespect ka aindomuti number 1. And just the other day he came to my house ukanzonaenda nemazino sister. Ndangona kusmaila kupfura zvandinoita. I miss him already. Achitoya pachatcom pamashops aifarira aida sadza ne-stir fry yaya beef stir fry kana chicken stir fry achitondituma necherry plum ndozvo zvaida zvizvo. Saka ndinoti nasoja love aimbogara muna Twiza munomu masapaki muna Twiza umu ndo pandakatanga mushandira vachiri vese nabondilisa achitonditi iwe unodya lunch panapa unodya breakfast panapa ava ndimaiguru wako ava aichitaura bondilisa ex yake
saka ndongoti ngawafambe zvakanaka ukazorora mugare takashanda tese zvakanaka tatenda